Amakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV 1 chivhitivhiti patinokupai ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Iko zvinezvi pandiri kuuya pandiri kutaura nemi pane nyaya dzakawanda dzirimo mumastreets ende pane nyaya iri kupisa yemagenerals. But tisati tapinda pane nyaya iyo rigari tazivisana imwe update iri kutenderera irimo mumastreets yaTendai Biti ari kunzi zvoni ari kutenderera achirova ma-door to door achienda mafree market munzvimbo dzakasiyana-siyana achimobiliza vanhu munzvimbo yechitungwiza. Handiti achiperekedzwa nemamwe members ake eCDF vachifamba zvavo vachiita vanga vachiita ende zvinhu izvozvo zvanga zviri kunyatsoitika especially particularly muchitungwiza kunana kuma high density areas akaita seZengeza kunana Chikwana paitaura nemavendors. Zvinhu zvakaitika on Friday which is yesterday. Handiti saka I don't know kuti Metsi yavakuzorova manje pakuzotora mafoto. I'm against the idea yekuzoti manje muchirova macampaign acho muchitora maphotos emafambire maita mozomaposta on social media because zvinhu zvokuti zvinoisa life yevanhu at risk. Because munofanira kuti muchiziva ka type yevanhu vamuri kudhila navo, type yeparty yacho vamuri kuda kuti against vanhu vacho vari kumhanya cheamendment icho chichi. Havasi vanhu vekuti vari friendly. Saka zvinhu izvo zvinofanira kunge zvichiita zvichingwarirwa. Ndangoti ndingogara ndangotaura and I'm not going to post any of the photos yezvinhu zvichiitika izvozvo because maZimbabweans ndo nyaya imwe yevari afraid of. Because imimi munokwanisa kungosiya mozongoya the next thing monzi munhu azoonekwa akauraiwa munozongoya mongoti sorry. Havisi zvinhu zvinenge zvakanaka. Panofanira kuti muchi-upgradewo zvimwe zvinhu zvacho muchionera. Yes, muri kurova ma-door to door muchita suppose your idea ndiye kurova door to door muchingwadzana nevanhu muchiudzana nevanhu idea zvinhu zviri paground zviri kuitika but musavatore mufananidzo. But panapa muri yeZimbabwe tine nyaya iri panapa yandiri kunzwa iri kubuda nekuna Hope Ching'ono nyaya iri kuda kuitika emagenerals aya vatotanga kutovhura hombe ari kuti my sources in Zimbabwe's Ministry of Information are telling me that today there will be a press conference addressed by retired Major General Gibson Mashingaidze to counter the group of retired generals opposing Constitutional Amendment number 3, which is represented by Air Marshal Henry Muchena. Cracks are emerging in the camp of retired generals regarding the controversial constitutional amendment which seeks to give President Emmerson Mnangagwa an extra 2 years to his final term of office, which ends in August 2028. Major General Gibson Mashingaidze is the Masvingo War Veteran League provincial chairman. The general is expected to break the ranks with Air Marshal Muchena's group and endorse constitutional amendment number 3 if the press conference goes ahead as planned. Retired General Mashingaidze was born in Ushe Bigita district in Masvingo province in 1949. He attended Ushe Primary School before proceeding to Mashoko Secondary School. He later joined the Liberation War in the 1970s, becoming part of the armed struggle against colonial rule. He participated in the violent 27 June 2008 presidential campaign together with retired Major General Augabet Rugeje, heading to the Masvingo province campaign team. He was subsequently placed on sanctions lists that barred certain names ZANU-PF officials from traveling to United States and the European Union due to their role in that violent election period. Ndo mamirira akaita chinhu chacho muri yeZimbabwe magenerals aya madhara tori pamasanction futi. But anyways, let's wait and see kuti vachange vachizoda kunge vachizvifambisa sei zvinhu izvozvo zvinoda kuitika. Ende pane imwe rumors iri kufamba futi iri kutaurwa panapa pari kunzoni chingwa chiri kunzi chiri kutarisirwa kunge chakwira muzuva ranhasi. Inhau dzatiri kunzwa izvi pari kunzoni bread prices have risen to about $17 due to higher fuel, transport, wage and input costs. Bakers Association of Zimbabwe President Elvis Ncube said rising production expenses are driving increases with a recommended price of $10. The hikes are expected to worsen cost of living pressures for households. Chakaipachi yenyu yekunetsera chingwa chapakati amahwani muchiti handidi chapakati ndoda chekumashure ndongonotenga rimwe lofu. I think zvinogona kumbodhakwa izvo so pamasituations atiri kunzwa ari kuitika iwaya. But ndangoti aiwa kamuri yeZimbabwe chinhu chakakosha chii kubudikira totaura nyaya dzacho
toonesana. Kana tichinge tawirirana hatizoshayi zvimwe zvatinoita se kwatinenge takuzonoperera panyaya idzodzi naye. Ende ipapo ndine nyaya dzimwe dziripo panapa dzandinoda kuti dzikwanise kunge dzichibvumidzwa kusvika kwamuri imimi vana veZimbabwe naye. Inyaya dziri kubudawo kune macitizens vamwewo vane mauono wakati siyani nemuono wamuri kusangana nawo imimi. So I want you guys to listen. Pamwe munogona kunge muchingokwanisa kuwirirana nazvo, but before you listen, this is very important. Shoko ngarishiki. Vanhu vari muSouth Africa vari kuda kuregister macompanies nekuvhurwa ma-FNB business accounts vasina ma-work permits kana kuti ma-study permits. Education research is the way to go. Bata mukoma Owen pane namba dzavo dzendakuisirai pascreen idzo, mutaure navo vakuregisterei macompanies movhurwa ma-FNB business accounts musina ma-work permits kana ma-study permits. Muri kwamuri ikoko and ambonide kutravela muchinotsvaga kuti ma-offices avo vari kuitira papi, vari kuita sei. Imimi chenyu chete kungokomplya pane zvinhu zvavachakuudzai pafoni ipapo, then zvinhu zvenyu zvozotanga kutokufambirei. So without wasting much of your time, regai tangopinda munyaya yacho tinzwe kuti pari kunzi kudii kona babavo. Ndanga ndichiona video ya the former first lady Amai Grace Mugabe vari pane another function yavanga vari vachinyonyova, unozwa kunyonyova, vachinyonyova kuinda kuna president vaEmmerson Mnangagwa. Handisi vangu vanga vachizevezera Mai Grace Mugabe kuti vanga vachizevezera kuti vanga vakazvivhuna muzura, vakazvipeta kuna president vaEmmerson Mnangagwa. Saka ndati tichitarisa so pfungwa dzangu dzikabva dzamanya kudzoka kumasure, tichiona vakapfeka regari yaMai Grace Mugabe vari pastage vachinongodza Mnangagwa vachiti, iwe Mnangagwa, iwe wakagara apa. But nezvandazoona nhasi, wangu tisanyengegwa vakomana, Mwari haasekwi. Chatinodyara ndo chatinokohwa. Itogara nchiudza vanhu, ngatisambonyengerana vakomana kuti pane munhu ane simba pasi pezuva pano. Hapana ane simba pano, ane simba ndiMwari. Zuva chete riri kunongoti Mwari vangofunga kuti vafunga kukuonesa simba ravo. Tinonyara vakomana tichiona vamwe varume vakuru vachisvodesewa. Ndokutaurira kudai so, tinonyara. Inini ndinopinda chechi, handingaide mune zita chechi yaindopinda because vanhu vanozozvitora zvakasiyana, but kutaura kwangu hakusi kwekuti ndiri kutaura zvakaipa. Madhezi akatanga kupinda Tafara Chiwenga achiparidza, achichoropodza machechi, achididi, ndakatomboita hasha ndichiti muchinda uyo anoparidza sei, iye anozviti akanaka here. But ndakazozvitora nguva yekuti ramba ndichimuteerera. Hapana munhu asingarasiki, munhu wese ane nguva yake yekurasika. Asi zvizhinji zvacho zvaanotaura, muchinda anodzidzisa we, anotaura chokwadi. Handizivi kuti nyika yedu iyi ichazonyatsa kuona vatungamiriri vane mwoyo yakanaka ari maZimbabwenzi rini, nokuti vose vanenge vanzwirwa tsitsi naMwari kuti vatungamiriri vacho, vazhinji vacho vanozondorashika kumberi kwavo. Vambotanga zvakanaka, kumberi vorashika. Ndaseka shamwari ndichihwa tsitsi ndichiona the former first lady vakuzobva paya pandamboti vanga vachinyonyova vachienda kundozevezera kuna president. Pavazenge vakubva, kafuka ndiri kureva nhema, uitsvake vhidhiyo iyeyo uione, iripo paYouTube. Vakuzobva kuya vakuita sekuti vanga vakubuda muroom vachikumbira nzira, so zviya zvokuuchira, zviya zvatinoita zvedu, zviya zvokumamisha, zviya zvedu zvatinoita zvokumamisha, zviya zvokukumbire nzira kana uchida kuti vanhu vakuvhurire kana pamusangano wekeya zviya. Kwete kuti vanhu vanga vasingaona kuti ndi Mama Grace Mugabe, vanga vachizviona, but
zviya zvaunga wakapiwa naMwari kuti uzvishandise wakazvimisuse. Saka vanhu vakutongokuonawo semunhu nje. Chigaro chikuru kana uchinge wachipiwa isimba rokuti waripiwa zvokuti rinokuchengeta kusvika mukufa. Simba iroro. The way yauchashandisa chigaro chako chawapiwa, chero ukazochisiya chigaro ichocho, but simba rawagadzira pakushandisa chigaro chako zvakanaka nekuchisiya mune zvakanaka, ndo simba raunongobva maremekedzerwe awaiitwa uri pachigaro chako ichocho, ukazobva pachigaro chako zvakanaka, ndo maremekedzerwe aunongoita kusvika musi wako wokufa. But kana ukamisuse chigaro ichi uchiabuse power sezvatinoona vamwe vakaranga vachiita izvi, musi waunobva ipapo tokuwira ngoni mwana wabambo wangu, tokuwira ngoni. Saka ndichipedzisa nyaya yangu, mubhaibheri mune muchinda unonzi Nebhukadhineza. Nebhukadhineza akanga asiri munhu waiparidza zveivhangeri, kureva kuti akanga asiri kurutivi rwaJehovha, asingabvumi kuti Jehovha Mwari wokumusoro kudenga ariko. Asi Mwari vaingomuda zvakadaro, iye asingazivi kuti Mwari vanondida. Saka ushe hwake hwakakura hukasvika kure, kusvikira Jehovha vazosvika panguva yekuti vakuda kuzivisa Nebhukadhineza kuti zvaunoona mafevhasi ose aya, zvinhu zvichinge zvinokufambira muchinda, ndini ndiri kuzvikonzeresa. Ndo paanondotapa vakomana kuJerusarema vana Dhanieri vaya kuti vauye vazofambira nyaya iyi yokuti Nebhukadhineza azive kuti simba raanaro harisati riri rake asi ndera Jehovha Mwari. Ndo paunoona kuti kana wakaputigwa zviya usingakwanisi kutenda cheumwe munhu, usingakwanisi kudzoreka, rufu rwako kana kurashika kwako kuri very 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 high. Because tikatarisa hope dzakarotiwa naNebhukadhineza achizvirotera iye ari oga, achidudzirwa naDhanieri, dzakawandisa dzokuti dai anga ari munhu angadai akatendeuka zvisina kuzomusvitsa pakundofura bundo kwaakazoita. Saka tinoda kuti vakuru vedu vadzidze through Nebhukadhineza. Hapana ati aita chigaro chakasvika pana Nebhukadhineza vakomana vose. Hapana. Ende simba ravanozvifunga sekuti simba ravanaro isimba ravanaro, it's just a matter of time kuti Zimbabwe haina munhu ari dedicated kuti anotungamirira chaiko chaiko kuti vaZimbabwe vasunungurwe. It's just ndese zuva rimwe chete ndiro chavaprova kuti they are not powerful as they think kuti they very powerful. Mark my words. And the very problem andinayo manje ndeyekuti I'm very patient. Handina dzungu, handimhanyi, handifosi. As long Mwari vachindipa upenyu, ndichakuyeuchidza mwe musi. Hapana munhu ane simba wakomana. Hapana munhu ane simba. Nditokutaurirai. Saka ichi chidzidzo ichi ndoda kuti vanhu vakawanda vazotarisa chivhidhiyo ichi chandanga ndichikutaridza ichi. Handichazivi ndachiona paplatform yako here kana chiricho udirecte vanhu pachivhidhiyo icho vaone chikarendi hunhu ka-first lady vakudzokera kumasure uku vazvibatanidze vaone kuti zvinobatana here zvinhu izvi. Vakuru vakati chawakadyara ndochaunokohwa. Ndichipedzisazve imwe tsumo yevakuru vakati kangoma kanenge kuririsa zvezve kuti chide kutsemuka manje. Aka kangoma kakunyanya kurira mazuva anaya. Ukatarise manje kanotsemuka. Kanotsemuka karegei kachirira maririre waya. Takazviona pa 2017 kakange komborira futi maririre waya kakuiteke zvino akana kutora nguva kwazvo pakatsemuka. Aka kakunyanya kurira ndokutaurira. Kavaridze zvavo kangoma kavako. Aka kabhiwako koririsa kangoma kanobwashuka manje ndokutaurira kanobwashuka.
Saka musahla maZimbabwenzi, musahla. Musahla. Musambohla, musahla. Mirirai zvenyu muone Mwari zvachakuitirai. Nekuti we tried by all means zvose zvataifungira tikavhotera vana vachamisa tichifunga kuti tingazvigona pachedu, but it seems like hatisati tasvika chaipo chaipo, but musahla tinosununguka chete.